murume akamtora good Samaritan akatora munhu akamisa kuhospital. Bhaibheri rakati hospital kwete izwa kufunga kwenyama zvakunoita. Amen. yes Hallelujah. amen Mwari ngavatibatsire. Mwari ngavatibatsire. Shuwa kana tisina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. yes It's impossible to please God without faith. It's impossible. Amen. amen Hallelujah. yes All right. Amen. yes Saka taona kuti Peter asunga nokuti akanzi chawo chasunga. Vasarudzwa Matiya. Amen. amen But Matiya akasarudzwa nemujenya. Why mujenya? Nokuti shoko raMwari rinotaura kuti mweya mutsvene anga asati apa nyika. yes Nokuti Jesu anga asati akudzwa. Saka mujenya mukadzoka kumashure uko ndiwo waishandiswa nevaIsraeri. yes Munoziziva Joshua akutungamira vaIsraeri kuenda kumusha. Vakasvika mune rimwe guta ravakarwisa vakaripamba. Ndobva Mwari avaudza kuburikidza nomuprofita kuti musatore chinhu chakaereswa. Zvinhu zvemuguta rino zvakaereswa musabate. yes Amen. zvakatukwa Zvakaereswa musazvidii? Musazvibate. Chinhu chakaereswa hachibatwe. yes Kuda kuti chinhu chinoera hachibatwe. yes Amen. yes Mwari audza vaIsraeri kudaro naJoshua. Ndobva mukomana ainzi Akani. Ndobva atora goridhe muguta imomo. Ndobva atora bhachi rewuru muguta imomo. Ndobva aisa mubhegi make ndobva avaenda. Vachizonosvika pane rimwe guta rainzi Ai, a smallest city. Yavaifana kungoita walk over in 10 minutes. Vakarohwa pahondo zvisingaiti. Vakatadza kukurira kaguta ikako kadiki diki. Kusvikira Joshua unganzi vaIsraeri akati imi chii chaitika? Waitarohwa panapa kudai. Jeriko rakadonha wanongotenderera kudai tichimba. yes Koka akaseya. Hallelujah. amen Amen. Chii chaitika? Joshua ndobva akanda mujenya. yes Akatoda kuona chii chaitika pakati paIsraeri. Ndobva Joshua akanda mujenya kudai. Mujenya ndobva wabata pana Akani. Joshua akati Akani chii chakaitika? Amen. yes Akani akati ndiurombo ndiregerere. Nditakezve nemabhenditsi ndindakakanganisa. Ndakatora chinhu chakaereswa. Ndakatora bhachi negoridhe. Amen. Hallelujah. yes Zvakaereswa hazvidiwe. Amen. Hallelujah. Saka zvakutoratidza kuti takutofanira kutonzwisa kuti kana chinzi chinhu chinoera chinhu chakaita sei. Amen. Saka zvirevo chapter 16 verse 33 shoko raMwari rinoti mujenya unokandirwa panguo dzechipfuva, asi zvirevo zvose zvinotemwa nemujenya zvinobva kuna Mwari. Saka chirevo chakabata Akani nemujenya chakabva kuna Mwari. Chirevo chakabata Matiya kuti atsive nzvimbo yaJudhasi nemujenya chakabva kuna Mwari. Saka Peter anamboita era bye. Hallelujah. Vafundira kuti Peter akaita chi? Kunyanya vapostori vanozvita apostora ndovari kuti Peter akaita era. Hallelujah. Amen. Haana kuita era, akaita maringe neshoko raMwari. Nokuti mujenya ndo waishanda kubva kumashure kusvikira mweya mutsvene auya. Amen. Mweya mutsvene auya manje. Amen. Unonzwa chapter 13 manje yamabasa evapostori. Mweya mutsvene adii manje? Hapachashanda mujenya. Hey. Verse number 1. Verse ya 1 yamabasa chapter 13. Yes. Zvino pakereke paAntiokia. Pakereke paAntiokia. Aiva navaprofita navadzidzisi. Pakanga paine vaprofita nevadzidzisi. Vaiti Barnabasi naSimeoni. Inzwa nyaya iri panapa.
inoda kutoti Mwari vatibatsire. Pataurwa maoffices maviri. Yatanga ndeye vaprofita. Nopazouya vadzidzisi. Pakutaurwa vaprofita nevadzidzisi panotangwa naBhanabhasi. Amen. Ari kungotaura in the same order yekutanga nemaprofits nevadzidzisi. Hallelujah. Amen. Right, Barnabas na Simeon wainzi Nigel na Rukio weSairini na Manael wakangarerwa pamwe chete naHerodhi mubati na Sauro. Amen. Chii chakaitika? Vakati vachishumira Ishe nekuzinyima zvekudya. Mweya Mutsvene akati hausi mujenya manje, nekuti Mweya Mutsvene adi auya. Mweya Mutsvene akati nditsaurirei Bhanabhasi naSauro kuti vabate basa randakavadanira. Kuda kuti apa vari kutsaurwa asi kudanwa kubasa vakadanwa kudhara. Amen. Mweya Mutsvene ari kudini? Ari kutaurawo. Haleluya. Unonzwa Paul anyora Timoti achengetedza chipiwa chiri mauri chawakapiwa nekuprofitwa nekuiswa kwamaoko pamusoro. Kuva zvakaprofitwa noMweya Mutsvene kuti Timoti muvhangeri uye mudzidzisi. Ndobva azoiswa maoko pamusoro naPauro kunzi chienda kubasa. Amen. Asi chipanga akapiwa kudhara. Amen. Saka vane chimwe chirungu chavanoshandisa chekuti ordination. Amen. ZBC kana uchiapply kuda kunoparidzapo vanoti unofanira kunge an ordained pastor. But ordination yavanotaura handinzwise kuti ndeipi. Vari kuti unofanira kunge wakaiswa maoko pamusoro here, kana kuti vari kuti unofanira kunge wakabva kucollege here wakapiwa diploma nekuti uri pastor, kana kuti unofanira kunge wakapiwa chipo here naJesu Kristu chokuti uve muparidzi. Ordination yavanotaura handizeu ndei. Alright, ndiye kubva kucollege ndo yavanoti ordination. Saka neshoko raMwari zvadi zvapesana. Shoko raMwari inonzi ordination, kunzi munhu uyu ari ordained, kuda kuti akapiwa chipo akadanwa naMwari kunzi ave muvhangeri. Mozongoisa maoko pamusoro pake kuti aende kubasa chete. Amen. Saka inonzi ordination ndo kunonzi kugadzwa. Saka anogadza muvhangeri ndiMwari. Haleluya. Amen. Anogadza muvhangeri ndiMwari. Kugadza kwacho kupa chipo chouvhangeri. Saka ndakanzwa muapostori achindibvunza achiti iwo uri muvhangeri wakagadzwa nani? Pasina apostle. How did you become an evangelist pasina apostle? Inini handina kukugadza saka ugone kuva muvhangeri. Amen. Kuda kuti akanditaura kuti handikwanise kuva muvhangeri kana ndisina kugadzwa naApostle Chiwenga, hazvigone kundiite muvhangeri. Regai timbonzwa shoko raMwari kuti Apostle Chiwenga ndiwo anogadza munhu kuti ave muvhangeri. Hallelujah. VaEfeso chapter number 4 verse number 11. Verse number 11 inoti zvino vakapa vamwe kuti vave vapostora. Akapa vamwe ndiani? NdiKristu. Akapa vamwe kuti vave vapostora, vamwe vaprofita, vamwe akavapa kuti vave vaprofita, vamwe vaivhangeri, vamwe vakapiwa kuti vave vaivhangeri. Nani? Kwete naapostoli. Amen. Haleluya. Vamwe vaivhangeri, vamwe vafudzi navadzidzisi, vamwe mapasta nemateachers. Akapa ndiani? NdiKristu. But ndoshamiswa ndichinzwa apostoli vachiti haugoni kuva muvhangeri kana ndisina kugadza inini. Iro shoko rokuti Kristu ndiye akapa vamwe kuti vave vaivhangeri. Saka ndoitwa muvhangeri naChiwenga manje. Kana ndaitwa muvhangeri naChiwenga kureva kuti handisi muvhangeri waKristu, ndiri muvhangeri wani? WaChiwenga. Saka kana ndiri muvhangeri waChiwenga kureva ndotoparidza vaChiwenga wacho. Hallelujah.
Amen. ndobva zvine zvakureva. Amen. Ukangoita muvhangeri wamupostori chete wotoparidza mupostori. Yes. 2 Timothy chapter 2 verse number 2. 2 Timothy chapter 2 verse number 2. Yes. Yes. You then, ari kunyorera Timothy, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. be strong in the grace that is in Christ Jesus. Yes. Verse number 2. Verse number 2. And the things we have heard And the things you have heard me say me say in the presence of many in the witnesses, presence of many witnesses. So wakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji. entrust These things. Ezwa? Entrust these things to reliable men to reliable men who will also be qualified who will also be qualified to teach others. to teach others. Yes. Saka vari kuti hakuna munhu angagadzwa kuita pastor kana teacher kana evangelist kana pasina apostle. Chapter 4, 2 Timothy. Right. Hey, Chapter 4. chapter 4, 2 Timothy. Yes. Ndiye ndikuda ndoda kuti verse 5, verse number 5. Right. Verse 5. Yes. Asi iwe Zvinorapa zvinhu zvose zvinhu zvose tambudzika bata basa romuevhangeri. Kuna Timothy chi? muevhangeri. Muvhangeri ndiye ari kunzi ugopa vamwe vakatendeka vanogona kuzodzidzisa vamwe. Kuna kuti muvhangeri ndiye akuenda achiita basa rekuisa maoko pamusoro pevamwe vakapuwa zvipo. Yes. Hazvichada apostolo manje. Amen. Basa rako kwazvo. Hallelujah. Amen. Chapter 13 yati pakereke ipande kupaiva nevadzidzisi nevaprofita. Ndivo vakaisa maoko pamusoro paBhanabhasi ivavo. Havana kuiswa nemupostori. Vakaiswa nemateachers nemaprofeti. Saka teacher, prophet, pastor, evangelist ndo basa ravo iro rekuisa maoko pamusoro pevamwe vakapuwa zvipo. Nekuti James ari kuti kana kuri kuprofita ngazvionekwe. Yes. Kana kuri kudzidzisa ngazvionekwe pakudzidzisa kuti munhu muyo mudzidzisi. Mweya mutsvene wombwa wapupura kuti isai munhu paiwo pabasa. Amen. Yes. Akapuwa chipo kudhara. Saka anoiswa maoko namuvhangeri, anogona kuiswa maoko napasta kana paina pasta panzvimbo iyoyo. Yes. Kana paina profeti anoiswa naprofeti. Yes. Ngaitinzwe Tito. Tito. Tito chapter 1. Tito chapter 1. Verse 5. Verse number 5. Ndakakusiya paKrete. Tito ari kunha Pauro, ndakakusiya paKrete nemhaka iyi kuti upedzise kugadzira izvo upedze kugadzira izvo zvakanga zvasara. kuti Pauro paakaenda akasiya zvimwe zvisina kupera kugadzirwa. Yes. Akuti zvopedzwa nani? naTito. Tito anga ari mupostori? Kwete. Haleluya. Yes. Upedze kugadzira zvanga zvasara ndezvipi? Nokugadza vakuru mumaguta. Nekugadza vakuru mumaguta ese vanogadzwa nani? Kurayira. Vanogadzwa naTito sezvaakarayiwa. Tito is not an apostle. Saka yekuti kana kuna mapostori agonokwa nemuvhangeri indisipo nderimwewo shoko iri. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Iri shoko raMwari. Vapostori vakaita basa ravo vakapedza. Basa ravo rakanga riri rekuzarura zvakanga zvakavanzika, vachiburitsa pachena kudai kuti akanga achitaurwa nezvake nevaprofita nemurayiro nemapisarema ndiye Kristu uyu vatakuparidzirewo. Saka muchitendai kwaari. Saka kuzarura zvakavanzika kwavaiita ndokwaive kuleya foundation. Ndobva Pauro ati ini ndakaleya foundation as a wise master builder. He is not an ordinary builder. Amen. Amen. As a wise master builder, I laid the foundation, and another man built thereof. Without putting one way of the builder foot ovaka, but we are still wise master builder, man. A bricklayer. Yes. Saka wise master builder, and they are not a mystery, not plan. Or is a background. Put chair of foundation. Yes. Power of foundation. Yes, was syllab. Post a tango of building. Izvi zvepasi zvichibva pabepa chienda pazvoitwa wise master builder wamunoti architect. Amen. Yes. Haasi mabhiridha ese anogona kuzviita izvo. Endai maconstruction companies. Vaya vanenge vachivaka havagone kutanga kuti building ivakwe pasapai. Zvinogonekwa nemumwe munhu 1 ndiye anoita izvozvo ozoti avachiitai kana apedza kugadzira izvo.
Saka Paul was a wise master builder. Ndiye aiverenga plan inonzi Old Testament achiisa paground yakunzi New Testament. Yes. Amen. Ndiye airatidza Kristu angakataurwa makore Old Testament akavanzwa akungurisa pachena kuno ndo foundation yakaleya. Antoti hakusina munhu acharonga imwe foundation. Yes. No foundation yakarongwa kare ndeyekristu yakarongwa nani? Nevaapostoli. Saka anozonyora kuna chapter 2 verse 20 kuti imi makalakwa pamusoro pefoundation yevaapostoli nevaprofita. Saka foundation ichileiwa, mystery ichiburiswa pachena, yaida apostle and prophet. Hallelujah. Amen. Saka apostle aitaura mystery, aitaura revelation yapo nomweya mutsvene. Prophet otsigira nomweya mutsvene kuti mashoko aya ndiwo omva anyorore. Amen. Saka Paulo achotanga kuenda kubasa, pekutanga achienda kubasa ari kuenda naBhanabhasi. Saka Bhanabhasi paakaenda naPaulo anga ari muofisi yaprofeti, Paulo ari mupostori. Amen. Hallelujah. Yes. Panozoparadzana Bhanabhasi naPaul nekuda kwaJohn Mark, Paul anotora Silas. Silas was a prophet nekuti foundation yanga isati yapera kuleiwa, revelation yanga isati yapera kuzarurwa. Amen. Saka anopfuurira mberi nemuprofita ainzi Silas kusvika vapedza basa. Vakupedza basa, Paulo nobva asiya basa muvhangeri, tinda kuenda. Amen. Saka vavhangeri nematicha nemapasta vanotora shoko rakataurwa nemaapostles, ndo ravanodzidzisa chechi. Hallelujah. Amen. Amen. Saka kana tichishandisa shoko rakataurwa nevaapostoli kudzidzisa chechi today, toda kuti in the spirit of apostle tinavo. Nekuti Paulo akati kunyange ndisipo nemi panyama asi ndiripo nemi mumweya. Yes. Saka maapostles now in the spirit. Shoko is the spirit rakataurwa nevaapostoli. Saka tinavo in the spirit. But physically anodya derere wezo. Hapana. Amen. Hallelujah. Yes. Saka tine shoko rakapadzwa nevaapostoli. Peter achitaura shoko irori anototi isu tine shoko reuprofita. Yes. Rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka namuchiriteerera. Kuna kuti varume vaitaura zvakataurwa nemaprofeti. Shoko reuprofita ndiani? NdiJesu. Nokuti Jesu ndiye aiparidzwa, ndiye aiprofitwa nevaprofita. Saka ndiye akuna Peter ndiye watakuratidza isusu pachena. Yes. Kuti uyu Jesu ndiye akarehwa nevaprofita. Amen. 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 Saka isusu yatoti Jesu Kristu ndiye akaparidzwa nevaapostoli. Hallelujah. Yes. Nokuti ndo vakanzi endai munoparidzira zvisikwa zvose evhangeri. Anotenda akapaparirwa achaponeswa. Yes. Ndobva vanzi handinyengetereri ava bedzi, asi ndinonyengetera nevose vachatenda kwandiri neshoko richaparidzwa nevava, kuti vose vave. Saka vakaparidza shoko kwatiri vaapostoli vakatopedza. Amen. Shoko rikatonyorwa pana Hebrews chapter 13 verse number 7. Inzwa shoko ratakanyorwa. Ndosaka tikonana nevanhu vanhu vari kunetsana nesu asi shoko raMwari riripo. Amen. 13:7. Verse 7. Inzwa mashoko aPauro. Rangarirai vatungamiriri venyu. Rangarirai, vari kunzi rangarirai, which means they are no longer there. Yes. Amen. Yes. Imi kana muchirangarira magamba munorangarira munangagwe. Kwete. Asi munangagwe harisi gamba. Musai musingavarangariri. Varipo. Vachiripo. Saka kunorangarirwa vakafa. Yes. All right. Saka hatisi kurangarira vana vabaguta. Amen. Yes. Rangarirai vatungamiri venyu. Vaikuparidzirai shoko reMwari. Vaikuparidzirai kare shoko raMwari ndonana. Vaapostles. Amen. Yes. Cherechedzai kuguma kwokufamba kwavakaita kudai. mugotevera kutenda kwavo. Kuguma kwokufamba kwavo tinokuona kupi? Ivo vakafa isati tapo. Tinouya mushoko raMwari. Yes. Toona mapedzero avakaita basa. Yes. Toteera kutenda kwani? Kwavo. Saka toteera kutenda kwana Peter kadii? Yes. Ndokutorwa? Yes. Ndovaitiparidzira. Yes. Amen. Amen. Kwava. Kwava. Vana vaigumbuwa. Vapostoli kai? Asatani. Hallelujah.
Amen. Saka hatina zvimwe zvatingataura rumwe. Tinoteera shoko rakabharirwa nevava. Tocherechedza kuguma kwokufamba kwavo, toteera kutenda kwavo. Saka ndakambotaura ndichiti kana taakuteera kutenda kwavarume tinotsvaga kuti mushoko raMwari rese ravakataura kubva kuna mabasa vatanga kuparidza, pane here mupostori 1 akambotanga ministry ikatonzi ministry yaPeter kana kuti yaEndri? Kwete. Tikaona mushoko raMwari musina mupostori akambotanga ministry, tozouya kuno kutoona apostoli ningi vatanga ministry, taakutoziva kuti ava vatanga ndevenhema. Hatigamuchiri izvozvo. Yes. Cherechedzai kuguma kwokufamba kwavo mugoteera kutenda kwani. Wow. Kana Paul akambotanga ministry, yes, vachonga ngavatangochi ministry. Kana Paul akamboitanga, Yes. 1 Corinthians chapter 15 verse number hai, 1. Now brothers, I want to remind you of the gospel I want to remind you of the gospel I preached to you, I preached unto you, which you received, and on which and upon which, hallelujah, Amen. yes, And on which you have taken your stand. and which you have taken your stand, Verse number 2. yes. By this gospel By this gospel I preached unto you, and you accepted it, and you took your stand upon it. you are saved. By this gospel you are saved. But there is a condition there. But condition yekuti musavwe iripo. Yes. If you hold firmly to the word I preached to you. No condition yacho. Yes. Kana muchibatisisa shoko iri sezvandakariparidza kwamuri, Yes. ndokuti muponeswe naro. Otherwise you have believed in vain. Otherwise kana mukasaribatisisa, you have believed in vain. Saka tinoteera maapostles aya. Saka vhangeri yakabatsirwa namaapostoli, Paul atiitaura kuti munoponeswa Nayo. havana kutinyorera vhangeri yavakati iyi yatakaparidza ndeyekuti mupfumiswe naye. Haina kunyorwa yekupfumisa yekuita mari. Ngatonzi yeushe. Amen. Yes. Saka varume havana kuparidza gospel of prosperity. Tanzi titeere kutenda kwavo. Yes. Amen. Amen. Saka navasina kumboparidza prosperity varume, hatigoni kuzotenda prosperity gospel nhasi. Yes. Tikatenda prosperity tapesana nevava, hatichateera kutenda kwevava. Amen. Kana tichiteera kutenda kwevava, hatigoni kuva naapostoli kana anyone anotanga ministry today. Kana akatanga ministry apesana nekutenda kwevava. Amen. Amen. Paul anoti Christ considered me faithful, and he has appointed me into the ministry. Yeah. Pauti Paul haana kutanga ministry, akaappointwa into the ministry yakanga yatangwa naMwari. Hallelujah. Yava Hebrew iyo. Inoti musatorwa nedzidziso dzimwe Musazotorwa nedzimwe dzidziso dzisingazikanwi. dzisingazikanwi naMwari Yes. uye dzisina kumbozikanwa nevaapostoli. Musatorwa nedzidziso dzakadaro. Nokuti zvakanaka kuti mwoyo usimbiswe nenyasha. Zvakanaka kuti mwoyo usimbiswe nenyasha, Urege kusimbiswa nezvokudya. urege kusimbiswa nezvekudya Zvisina kubatsira zvisina kubatsira vakafamba mazviri. Prosperity. Amen. VaIsraeri vakaudzwa murayiro kuti musadye mhuka zvisina kunaka, vakaregedza kudzidya, but hazvina kuvabatsira. Yes. Vakadya mana. Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Vakadya mana murenje, but mana haina kuvabatsira. Amen. Vakadya zvihuta, but hazvina kuvabatsira. Yes. Vakanwa mvura padombo rakavatevera kubva Ijipita, but hazvina kuvabatsira. Yes. Amen. Amen. Saka mwoyo ngausimbiswe Nenyasha. nenyasha. Yes. Saka nashoko rati nyasha, ndiri kunzwa nyasha dziri kutaurwa. Amen. Hallelujah. Amen. Nyasha dziri kutaurwa munyika umu. Munhu akatenga kamota unzi nyasha dziri kuwanda. Munhu akavaka imba unzi nyasha dziri kuwanda. Ndizvo here. Nyasha dzakauya kuti utenge imba here. Kwete. Nyasha dzakauya kuti utenge mota here. Uye nyasha dzacho chii chinonzi nyasha? Imhepo here, mweya here, hutsi here unonzi nyasha? Chii? Amen.
chii chinonzi nyasha? Ndidzo vana kutaura nyasha. Iwo pano pana festa pane pachikotaurwa nyasha. Amen. Amen. Munhu akangoita zvaanoita akangoona kamari kakakatiwa ndiye kunonzi nyasha. Nyasha chii? Uye dzakauya panyika kuti vanhu vaite mari here? Inzwa muapostori Paul achitaura mashoko aya. Tito chapter 2. Verse 11. Verse number 11. Nokuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Imbomira. Iwe nyasha dzakatoonekwa nemaziso evanhu kudai kuti idzi. Yes. Dzakaita kutoonekwa. Mashoko iwaya akataurwa naJohn but akawanda kudai. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Unonzwa John achiti shoko rakazova nyama. Amen. Rikagara pakati pedu. Yes. Tikaona kubwinya kwake. Yes. So achinja nyaya. Yes. Kwanga achiti shoko rakazova nyama. Yes. Rikagara pakati pedu. Yes. Tikaona kubwinya kwake. Haachati kwaro manje. Yes. Bata mashoko evaruma. Tikaona kubwinya kwake. Kubwinya seko wakaberekwa mumwe chete waBaba azere nenyasha nezvokwadi. John chapter 1. Hey. Verse number 14. Shoko rakazova nyama. Rikagara pakati pedu. Tikaona kubwinya kwake. Kubwinya soko wakaberekwa mumwe chete waBaba. Azere nenyasha nezvokwadi. Amen. Amen. Saka dziri kunzi nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Akazara nedzimba. Hallelujah. Yes. Inzwa tinzwa. Nokuti nyasha dzaMwari dzakaonekwa. Dzinovigira vanhu vose kuponeswa. Idzo nyasha. Kuda kuti salvation yakaunzwa nenyasha. Yes. Nyasha ndo dzakauya nesalvation. Yes. Saka nai varume. Akauya nesalvation panyika ndiye Jesus Christ. Ndo dziri kunzi nyasha dzakaonekwa. Dzinounzira vanhu vose kuponeswa. Amen. Amen. Inzwa rimwe basa rinoitwa nenyasha. Dzichitidzidzisa isu. Nyasha dzinodzidzisa. Saka Nicodemus paakaenda kuna Jesu usiku akati tinoziva kuti muri mudzidzisi. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Jesu Kristu ndiye mudzidzisi. Apa pari kunzi nyasha dzinodzidzisa. Saka kuna vadzidzisi vangani? Mwachete. Saka nyasha naJesu Kristu zvakamira sei? Same. Chinhu one. Saka dzinonzi nyasha ndiKristu. Akauya panyika kuti vaponeswe. Matthew chapter 1 verse ya 21. Inoti umutumidzira zita kuti Jesu. Nokuti ndiye achaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Yes. Amen. Ephesians chapter 2 verse number 8. Yomba ati nokuti makaponeswa nenyasha nekutenda. Izvo zvisingabvi kwamuri asi chipo chongopiwa. Chii chipo chatakangopiwa? Mwari wakada nyika nokudaro kuti akapa mwanakomana wake. Akaberekwa mumwe chete kuti ani nani anotenda arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka makaponeswa nenyasha nekutenda. Nyasha nekutenda hazina kubva kwamuri. Chipo chamakangopiwa. Chipo chamakapiwa ndiani? Mwanakomana. Saka nyasha ndiani? Mwanakomana. Kokutenda ndiani? Mwanakomana. Nokuti Pauro anoti kutenda kusati kwasvika taichengetwa pasi pomurayiro. Yes. Takapfigirwa nokuda kwokutenda kwaizoratidzwa. Amen. Hallelujah. Amen. Zvino kutenda zvakwakazosvika hatisiri pasi pomuperekedzi. Nokuti murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa kuna Kristu. Saka Kristu ndiye kutenda kwakwakamirirwa. Saka makaponeswa nenyasha nekutenda. Kuna kuti makaponeswa naKristu. Kristu haana kubva kwamuri. Chipo chamakapiwa naBaba. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Saka dzinonzi nyasha ndiKristu. Saka Kristu akauya panyika kuzoponesa vanhu. Haana kuuya kuzovakisa vanhu dzimba. Akatosvika panyika vaine dzimba. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Haana kuuya kuzovakisa vanhu dzimba. Akasvika vanhu dzimba vainadzo. Akasvika vanhu mari vainayo. Akasvika vanhu vaine zvikepe. Akasvika godhi vanhu vainaro. Saka asi kuti mungaparidzwe nhasi kuti tenda kuna Jesu waite mari.
Jesu akatoyo iripo akatowana ichichinjarwa mutemberi kuti haire tiri kuitwa pana festi maranzi mayosa ichiitwa mutemberi Jesu anotisa mari mabhegi tizoshandisa mukombe inoshanda mari yakanaka shoko rinotaka bheurira mari pasi yaiva pamatebhuro zvikanzi indawo munoita imba yababa vangu makore makoro imba yababa wake chi amen haleluya ndori kunha Pauro kana ndichinge ndanonoka kuuya Efeso ina kuti vetimoti uzive kuti vanhu vanofanirwa kufamba sei mumba maMwari iyo kereke yaMwari mbiri nechitsigiro chezvokwadi saka imba yababa vangu chi ichechi haiitwe makore makoro amoitwe zvemari izvi kwaubheurira pasure haleluya saka vhangeriyo ikachinja nhasi haazvibude haleluya saka mumba maMwari hamuitwe zvemadhiri emari toita matebhuru ekutoti kana muchipinda kunzi tangai maenda nipa mubhadhare mari salvation yakubhadharwa ezvinzi chipo chamakangopiwa free of charge uye akubhadhariswa salvation nhasi ndiye Satan. haleluya Amen. ya saka toda kuti Mwari vatibadzire kwazvo amen dzoka kuna mabasa eapostori chapter 13 Mwari vatibatsire varume vangu vachifamba neevhangeri havana kumbotaura zvine chekuita nokubudirira kwavanhu panyika pana amen hatozivawo vari kuparidza mazuva ano kuti vakuparidza Jesu upe yes Vakati vachishumira Mwari vakati vachishumira Ishe yes nokuzwa nyema zvokudya mweya mutsvene akati robva ataura nditsaurire Bhanabhasi naSauro kubate basa randakavadanira ipapo vakazvinyima zvokudya ipapo nobva vazvinyima zvekudya vakanyengetera vakaisa maoko pamusoro pavo ndokuvaendesa vesi ya 4 yes naizvozvo vakati vatumwa nemweya mutsvene vakaburukira Selusia vakabvapo Selusia vakaenda Kupro vakaenda Cyprus nechikepe vachisvika Sarami vachisvika paSalamu vakaparidza shoko raMwari ipapo mumasinagoge evaJudha vaJudha zvavakanga vakaita vakanga vasagare muIsraeri chete vakanga vaparara munyika dzese vakazara munyika dzese asi pavakanga vaparara munyika dzese tsika yavo yekuvaka masinagoge havana kuireketa vakasvika muRomu vaiswa vaka sinagoge yavo imomo vakasvika muZimbabwe vaiva vaka sinagoge yavo imomo sinagoge ndoko vaenda